kwakari kuti kubva panguva ino takagara ino pakusingaperi nekusvika nekusingaperi, kubva pakubuda kubva kwezuva pakubuda kwezuva kusvikira pakuvirira kusvika kwaro pakuvira kwezuva. zita rajehovha Zita raJehovha fanira kurumbidzwa. vakomana, zita raJehovha ngarirumbidzwe nguva dzose, kubva pakuvamba kusvika pakuguma. Zita raJehovha ngaridivanze, ngarirumbidzwe nana baba, ngarirumbidzwe nevana amai, rugare kuti vanomutenda. Rumbidzai zita raJehovha nekuti idzvene. Jehovha wakafanira kurumbidzwa nguva dzose. Paunenge uri inzwa uchida kuimba, ndotombozviita kana neni nguva zhinji, ndotonzwa ndichida kuimba so rugare vana vamwari, ndotonzwa ndichiimba kwazvo ndiri pavanhu kudaiso, ndotaka kutoimba rugare vana vamwari. Kana hamasiki dzakanaka nditangoisa masiki kwese ndichitoimba hangu, vanhu vasingazvioni ndiri kutoimba rugare vana vamwari. Asi nechitoti hangu torumbidza mwari wangu tiri ipapo, rugare vana vamwari, rugare kuti anotenda. Saka ngatirumbidzei Mwari kuti tigoitwa zvakanaka panguva yekupedzisira. Jehovha ari kumusoro kwavahedheni vose, nokubwinya kwake kumusoro kwokudenga denga. Yaniko wakafanana naJehovha Mwari wedu, iye unogara kumusoro, iye unozvidikupisa kuti aone zviri kudenga napasi. Jehovha unozvidikupisa kuti aone zviri kudenga kuna pasi. Rugare vana vaMwari. Ko imi munozvikudza neiko pamusoro pezvishoma zvamunazvo? Rugare vana vaMwari. Soro ukazadza imba yose, imba ivenye ukaizadza nemari, zvanga zvakaita uya idhivhadha wokumana rugare vana vaMwari. Adzakakazadza imba yose nema-US dollars. Rugare vana vaMwari. Paakapa tokuona paimba yakazara. Ndaonezezi rugare vana vaMwari. Yakazara mazimari ma-US kusvika pamusoro. Rugare vana vaMwari. Asi vanhu vachifanedzana kunjo. Rugare kuna anotenda. Chero mukazadza mari dzakawanda sei rugare vana vaMwari. Mukaita makunun'unu emari. Zviro kwazvo kana musingari kuti Jehovha hakuna zvamuri. Rugare vana vaMwari. Munofanira kuziva kuti Jehovha ndiye unorumbidzwa chete. Zita renyu harina maturo. Rugare vana vaMwari. Erengai. Unosimudza murombo abve muguruva. Jehovha ndiye unosimudza murombo kuti abve muguruva. Nomushayiwi unomumutsa abve murununu. Nemushayi unomumutsa kuti abve mudurununu. Rugare vana vaMwari. Abve mukutambudzika, abve pasi pebhiriji paanovata, achimupinza macho. Rugare vana vaMwari. Achimupa ugariko hwakanaka. Rugare vana vaMwari. Achikubvisa mubaba ugere izvozvi, achikuisa mune imwe imba. Rugare vana vaMwari. Achikubvisa panzvimbo yauri, achikuisa pane imwe nzvimbo, achikubvisa pachigaro chauri, achikupa chimwe chigaro. Rugare vana vaMwari. Ndiye Jehovha unozviita chete kune vanomuda. Kuti amugarise pamwe chete namachinda. Rugare vana vaMwari. Jehovha unokubisai imi mukutambudzika kwose, okugadzai pamwe chete nemachinda. Rugare vana vaMwari. Pamwe chete nemapresidenti. Rugare vana vaMwari. Pamwe chete nemabhizinesmeni. Rugare vana vaMwari. Ndozvinoita Jehovha kana ana hake, kana nguva yake yakwana, anokusimudzai pamusingatarisiri inini. Rugare vana vaMwari. Kana ukosina kana sendi, Jehovha anokushandura so, akakuitira zvakanaka. Rugare vana vaMwari. Akakupa zvinokukwanira. Rugare vana vaMwari. Memba 8. Kuti amugarise pamwe chete namachinda, iwo machinda vanhu vake. Unogarisa mukadzi usingabereki Memba 9. Unogarisa mukadzi usingabereki mumba ave mai vanofara navana. Haleluya. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Asi Jehovha vaibva anoita manje. Anogarisa manje adzi mukadzi asikabereki. Rugare vana vaMwari. Asi vari pamunoziva kuti kune anonzi abereki. Rugare vana vaMwari. Asi Jehovha unoita sei manje? Unovagarisa mudzimba dzavo, vaine rugare nemhuri yavo, nemhuri dzavo. Rugare vana vaMwari. Nevana vavo. Rugare vana vaMwari. Ndozvitaura shoko raMwari panapa. Saka hakuna munhu anonzi abereki. Jesu akataura vanhu vakanzi hakuna unonzi abereki. Rugare vana vaMwari. Mumwe abereki nekuda kwokuti hade hake. Rugare vana vaMwari. Mumwe abereki nekuda kwokuti anoda hake kukunda matamwari, achikona matamwari, asina murume, asina vana. Rugare vana vaMwari. Asikaita hake upombwe. Rugare vana vaMwari. Asi achikona mata hake
Mwari wake rugare kuna notenda. Mumwe abereki nekuda kukuroyiwa. Ndozodaro zokona mati. Nekuda kwekuroyiwa. Mwari pakakutaura paka kuti zvirokwazvo mukadzi uchabereka ucharagwa kubereka vana uzorana mati. Akatotaura akatorevesa akatopedza kuti hakuna usingazobereki. Rugare mwana. Zvino muchipotena chete kuna She hakuna munhu usikadii manje usingazobereki uchatogara rugare rukati wemba yako uine vana vako. Rugare vana vamwana. Amen. Jehovha unozviita izvozvo. Unoshandura mapana kuti dzive nzvimbo dzakanaka. Rugare vana vamwana. Nzvimbo dzisina mvura unodzina dzive nemvura. Rugare vana vamwana. Amen. Mipata inoita kuti muerere mvura. Mumipata yakaoma mapfupa akaoma anoashandura. Rugare vana vamwana. Amen. Kuti ave nenyama. Rugare kuna anotenda anoshandira ndamira nguva rekupano andiregerera Yema zangu Baba mandibabati Mwari nomweya O munoshamisa Jesu munoshamisa Ishe Mwari mandiregera Mwariwo mandibaba Mwariwo nomweya munoshamisa Yesu. Amen. anoshandisa zvito kwati Mwari. Mwari ari kazvishamisa. Rugare kuna anotenda. Amen. Ndati hakuna munhu anonzi aberekai. Ndopaona vamwana ndozvibaba pamukotora kurapa. Rugare kuna Mwari. Amen. Achiti anonzi atonetsa mukadzi waakaroora. Rugare kuna Mwari. Sei usiri kuita vana. Rugare kuna anotenda. Kutonetsa kuti sei usiri kuita vana. Rugare kuna Mwari. Amen. Ndikuda vana vakanaka pai. Kuti zvitarikisei muzvione. Zvirokwazvo mukadzi yeye akabva pauri iwewo anosvika achita vana. Rugare kuna Mwari. Amen. Asi wakaita haiti vana. Rugare kuna Mwari. Amen. Mwari vari vadambura kuti iwewo uri murume chai here. Uri munhu kwaye here iwewo. Unoverenga here shoko raMwari kuti hauverengi. Rugare kuna Mwari. Amen. Mukadzi yeye akabuda akanosvaka chikomba kudzimba kuti anobva atoita nhungu. Rugare kuna Mwari. Wochengeta kuti iwewo mwana asiri wako wakurohwa neshamhu naMwari. Rugare kuna Mwari. Nekuti wazvikudza hauna kuverenga shoko raMwari zvakanaka. Rugare kuna Mwari. Hauna kumirira nguva yaMwari. Zvose zvinoitwa nenguva yaMwari. Abhurahama chaiye zvirokwazvo akakwegura nemukadzi wake Sara. Rugare kuna Mwari. Akaita mwana wavo akwegura kwavo. Rugare kuna Mwari. Sara anzi anga ane 99 years. Rugare kuna Mwari. Paakaita Isaka. Iwe ndiwo aniko une 35 years unoti mukadzi anonoka kuita mwana. Rugare kuna Mwari. Une 40 years unoti mukadzi anonoka kuita mwana. Ndaangorora mukadzi ndiwo aniwe. Rugare kuna Mwari. Rugare kuna anotenda. Tenderokai varume pachinhu chakadaro. Rugare kuna anotenda. Verengai shoko tsamba yekupedzisira. Pedu ichabvara basa. Unoona kuna vaFilipi 4 mazuva makuru aripo. Pauro unovarayira kuvasimbisa. Tsamba iri kwaFilipi 4 rugare kuna Mwari. Ndo kwairi Philippians 4 rugare kuna anotenda. Rugare kuna Mwari. Munoona nyaya inoitika ndeyekuda iso. Vanhu vazhinji vanorasika nenyaya yekushaiwa zivo. Rugare kuna Mwari. Vazhinji tinorasika nenyaya yekushaiwa chii manje? Yekushayiwa zivo. Rugare kuna Mwari. Munhu akashayiwa zivo so anoita sebeedzi. Rugare kuna Mwari. Zvoro nezvinenge zvoitwa unoyadza kuti apa pfungwa dzakatopera. Rugare kuna Mwari. Rugare kuna anotenda. Uriranai mudanane munzirane ngoni. Rugare kuna Mwari. Munzirane tsitsi. Rugare kuna Mwari. Ndokuti munzirane vaMwari. Rugare kuna Mwari. Muteerere zvikuru ibva mberi yaMwari. Muteerere zvikuru shoko raMwari. Ndikaita senge ndatora nguva huru.
Anda kutora nguwa utaramira pano. Ugarana wamwana. Amen. Apana dzinoadiba dzovawanda zviri kunanotenda. Amen. Asi nguwa yekutangwa kwebasa ndo yanonokwa zvakare. Ugarana wamwana. Kenda tanga nguwa yakanaka, kenda topedza zvotagara pasi. Ugarana wamwana. Asi mayapana pana 1. Vamwe vaina 12 ugarana wamwana. Uchitadza kuti mwana wangu vatokudai pamwe ipapo. Ugarana wamwana. Pachirungu toti come early go early, come late go late. Ugarana wamwana. Amen. Kuti kurumidza kuuya kurumidza kwenda. Ndonoka kuuya unoona kuti kudii? Kuenda no complain. Ugarana wamwana. Hatidi ma complaints panapa. Kana vanonoka kuuya ugarana wamwana. Amen. Ndandida taka kausika panapa. Ugarana kuti anotenda. Amen. Zinondida kata masondo ese tisita kausika panapa. Ugarana wamwana. Saka handitaridzi kuti vanhu vacomplain. Nababa vanhu saka vanhu vatoparidza. Ndavano vatanga kusvika panapa. Ugarana wamwana. Ugarana kuti anotenda. Akutanga kusvika panapa anoparidza. Ugarana wamwana. Kunana baba chete. Ugarana wamwana. Ugarana anotenda. Amen. Zvisinei verengai ndikapedza nguva. One number. Waneti kudii? Naizvozvo hama dzangu. Naizvozvo hama dzangu uri pare. Vadikanwa. Ndakudza chipachunhu inini hama dzangu. Ini vakadai so. Ndive hama dzangu mosi vakadai. Ugarana wamwana. Ndarimoza Jesu unoshanyirwa nevaningina vake. Ari nzvimbo yekuparidza uko. Ugarana wamwana. Amen. Vanun'una namai vapano yavo votuka munhu havasvikipo. Unoona vanhu vakatekwa neropa raSatani zvavanoita. Ugarana wamwana. Havasvikipo. Ugarana wamwana. Amen. Asi anomira ari kure. Otuma munhu ndotedzerawo mukobana amira apo ari kudzidzisa vanhu auye pano toda kumuona. Ugarana wamwana. Havasi toda kunzwa shoko reuchenjeri raari kuparidzira vanhu, asi vari kutomudaidzira vari kure. Ugarana wamwana. Amen. Jesu akadai kwete iyemi muri panapa, imi ndine hanzvadzi dzangu nana mai vangu, ndimi madzikoma angu nana baba vangu, imi muri pano muri kunzwa shoko raMwari. Ugari kuti anotenda. Amen. Asi handisi kuti ndiyamboramba hama dzenyu kudzidzwawo. Ugarana wamwana. Amen. Apa handisi ndiyamboramba mukoma wangu amuita wenyu kudawo. Kana kutoita hama dzenyu dzakanyama. Ugarana wamwana. Asi kana svika pashoko raMwari havagoni kudzivisa inai. Mozvati momirai baba kudawo program yemhuri ndichauya ako. Asi tarizotiripoda program yemhuri yekudenga. Ugarana wamwana. Yenyama tichauya ako. Vanozoti ichimati yekudenga. Saka imbondiregai kamutodawo imi kuti muponese. Motovewo pano pandiri. Ugarana wamwana. Amen. Ndajaya mukumi akaziwe. Zvinokwazo kana madzikoma ako nevaningina vako iwewe vawakasiya panyika, kana vakasatoteerera vaparidzi vari kuparidza izvozvi vanoteera kugenda kwauri. Alright. Ugarana wamwana. Amen. Vanototeera kugenda ikoko kwauriko kana vakasateerera shoko riri kuparidzwa panyika. Ugarana wamwana. Mungaona kushomeka kukaita vanhu kudai so. Zvirokwazvo mukati hapana shoko raMwari riripo pano. Ugarana wamwana. Ruponeso riripo pano. Ugarana wamwana. Jesu Kristu akati akati pano vaviri ndichapo notauchatu ipapo. Ugarana wamwana. Amen. Ugari kuti anotenda. Makereke mazhinji aripo akatanga kare kwazvo. Ugarana wamwana. Asi paakatanga kare kwazvo mazhinji acho akarasika pakupedzisira. Ugarana wamwana. Havana kuzoita zvavakatanga kuita pekutanga, asi vakazochinja vakabva varasika. Ugarana wamwana. Amen. Vakazoshandiswa kunyange nemharidzo, vakuda mharidzo dzinokudza ivo. Ugarana wamwana. Pakuzoti kukudzwe Mwari kwakukudzwa vatungamiriri. Ugarana wamwana. Vakuti Mwari wababa nhingi, Mwari wamutungamiriri nhingi, Mwari wabhishopi nhingi, Mwari wamuprofita nhingi, vakabva varasika. Ugarana wamwana. Amen. Ugari kuti anotenda. Amen. Saka zviro kwazvo tendeukai munamate Mwari kumakereke kwamuri ikoko. Namatai Mwari wechokwadi. Revesai mukati memwoyo yenyu, murege kunyengera. Naizvozvo hama dzangu. Yes. Vadikanwa mose muri pano. vanondishuwa kwazvo. Vanondishuwa kwazvo. Mufaro wangu nekorona yangu. Mufaro wangu nekorona yangu. Mirai nesimba saizvozvo. Mirai nesimba saizvozvo imi hama dzangu muri pano. Munashe. Mirai nesimba saizvozvo munashe. Vadikanwa wangu imi mose. Ndinokumbira zvikuru. Onekano andikupa iyi. Ugarana wamwana. Ndakutopa onekano nemi. Kuti tipasa kuti munguva hatizivi
ramangwana tirakamira sei mugari vana waMwari. Amen. Dzongwa ndomuka ndakatorwa nenguva, dzongwa iwo nomuka wakatorwa nenguva, asi zvinokwa zvakanakadza shoko iri rikakuponesa utendeuke mukati mumwoyo wako ugonamata Mwari. Mugari kuna anotenda. Amen. Usati wasimuka pano mberi kuti wakutendeuka kuti ubate nesu, zvinokwazo tanga watendeuka mukati memwoyo wako. Mugari vana waMwari. Amen. Kana watendeuka munoziva here kuti munhu anenge atendeuka anoita sei. Mugari vana waMwari. Kana wangaone shamwari dzako dzawanga uyi nadzo dzawaitamba nadzo kunyika dzakadzimana vantu unosiyana nadzo. Mugari vana waMwari. Amen. Unovaudza kuti hama shamwari dzangu sarirai takatamba tose nguva refu asi ndakachinja ndakawana shamwari inonzi Jesu ndiyo ndakutamba nayo zvino kana muchiidavo naiyo inotiwo huyai. Mugari vana waMwari. Amen. Adzimweya nemwenga zvinotivuya nevakateererawo ngativuya nemose mugere pano itivuya. Mugari vana waMwari. Amen. Naye Jesu Kristu unouya kwamuri kana mukamunaidza. Mugari vana waMwari. Amen. Muvaudza takanga tichitamba tose asi yezvino ushamwari hwenyika handitadi nekuti aita makuhwa takaita akadii manje akakwana. Taenda kumabhawa zvebhawa zvakadii manje zvakakwana. Hatichaiti zvebhawa takunamata Mwari. Amen. Shandurai shamwari dzenyu dzamakanga mutamba nadzo kare. Mugari kuna anotenda. Amen. Ndaitovaone shamwari dzandaitamba nadzo kare dzakawanda asi ndakashandura ndikati kwete hatichati shamwari dzenyika ndakuda shamwari dzinonamata varume. Kana ndida kuwirana neni handei kukereke asi kana musikadii zvokereke foni nhamba ndadhilita. Mugari vana waMwari. Ndo zvandakaita kushamwari dzangu. Mugari vana waMwari. Amen. Saka dzakazvigamuchira saizvozvo. Mugari kuna anotenda. Vakateera vasina havana. Mugari vana waMwari. Mugari kuna anotenda. Munhu abati zvichamuka kuti atendeuke. Kana wanda kutendeuka chishandura shamwari dzako waitamba nadzo. Zvibatsiri tichibva panapa wonotora neshamwari dzako moti makonda kugirandi rebhora unoona bhora mabva panapa kuti muchitamba shoko raMwari muchiparidzira shoko raMwari. Mugari vana waMwari. Hakuna machita matu zvakadaro nai mabva panapa makonda unotamba simuka kubhawa nekuti ndau neshamwari dzomadoro kuti handisi kumwa hangu doro asi ndiri kutamba simuka ndiri mubhawa ndiri kumwa hangu makoko ndiri kumwa mafanda. Mugari vana waMwari. Hakuna chita matu zvakadaro. Mugari kuna anotenda. Kana watotendeuka nemwoyo wose chibva nzira dzekubhawa nzira dzakaparikana chibvako. Mugari vana waMwari. Verengai Pa2 ndinokumbira zvikuru iri kusvika mavhesi 9 chete. Ndinokumbira zvikuru Youdhiya. Yes. Ndinokumbira zvikuru Sintike kuti vave nomwoyo mumwe muna She. Imi hama dzangu muri pano, imi mai mubvangeri, nemi mai mashindi murapo, nemi amai munyorimi, nemi amai makazogara ndapo kuti muchiva nemwoyo mumwe chete nehama neshamwari dzinonamata Mwari. Rugare vana waMwari. Nemi amai makatendeuka. Rugare vana waMwari. Ndinemi nhasi. Rugare kuna anotenda. Hakusi kuvengai asi kukufarirai pamusoro pezvamakaita pesarudzo yamakaita yakanaka kuti makuda kuteerani makuda kuteerera Mwari. Rugare kuna anotenda. Zvirokwazvo ndine rudo zvikuru nemi mose kuti tivai nerudo nemi mose tivanhanai pakati penyu ngapachiva neukama hwakasimba muna Kristu Jesu. Rugare vana waMwari. Rugare kuna anotenda. Verengai Hongu newe shamwari yangu yazvokwadi pabasa. Hongu newe shamwari yangu yazvokwadi. Shamwari yangu yazvokwadi pabasa raMwari. Tinosangana zvikuru nguva zhinji munzvimbo dzakasiyana siyana. Rugare vana waMwari. Tichifamba hedu dzimwe tichibva kumabasa edu kana tichienda kumabasa edu nehama yangu iyi. Rugare vana waMwari. Asi tinozosangana zvepano tichiita chinhu chimwe chete chekurumbidza Mwari. Rugare kuna anotenda. Ndokumbira kwauri. Ndokumbira kwamuri imi hama dzangu mose. Ubatsire vanhukadzi ava. Nokuti vakabatirana neni paivhangeri. Kuti hama dzangu dzinobatirana neni paivhangeri. Zvirokwazvo ndoda kuti imi mubatsirikane kwazvo. Rugare vana waMwari. Iyemi zvirokwazvo hama yangu kuti zvimuri panhu. Rugare vana waMwari. Ndakamutora ndikati aiwa kana iri nhau yekunamata ndakutaurira chokwadi. Rugare vana waMwari. Kune vamwe vanhu itiwo mumwe munhu anondikunda pane chimwe chinhu. Rugare vana waMwari. Usati ndogona zvose kwati handitonamatira sere kukunda munhu wose kwete kuti uyu unotikundawo. Rugare vana waMwari. Indakati uyu mufundisi unotikundawo. Rugare vana waMwari. Rugare kuna anotenda. Une zvizhinji zvandakaona paari zvandakaona zvechokwadi munoona diwo unonamata. Rugare vana waMwari. Rugare kuna anotenda.
itiwo unondikundawo dai kwete kuti ndokundawo sipakunamata kwete kugarawo naMwari. Amen. Masukira neshoko amai Mwari ngakuitire zvakanaka kugarawo naMwari. Amen. Iko kutongorangarira kwamaita tore masvika nguva yakupera asi kurangarira kwamaita ikoku Mwari watokunzwai. Pamunotunda chaizvo zvatoitika izvozvi. Kugarira naMwari kugari kuna anotenda. Achifemo. Yes. Okuti vakabatirana neni paivhangeri. Hama dzisi dzinobatirana neni paivhangeri. Pamwe chete naKlemenzi. Pamwe chete naKlemenzi hama yangu. Navamwe vakabata pamwe chete neni. Vakabata pamwe chete neni. Mazita avo ari mubhuku youpenyu. Mazita avo varume parai bazunizvi kuti mazita enyu akanyorwa here mubhuku youpenyu. Vanamai apa farai kuti muzive kuti mazita enyu akanyorwa here mubhuku youpenyu. Kugara naMwari. Vamwe vanhu vakatoimba kugara naMwari. Anzi vamwe vanogwenya Vari pano. vamwe vanogwenya Ivo vari pano. vamwe vanotsvara pasi Ivo vari pano. vamwe vanonyeya Ivo vari pano. Kugara naMwari. Amen. Hanzi uchamira wega panguva yekupedzisira. Kugara naMwari. Amen. Kugara kuna anotenda. Amen. Regai iverengo ipedze ringazvinjipedza. Farai muna She nguva dzose. Farai muna She hama dzangu ivi. Tichapamidza. Tinopamidza sei hama dzangu. Farai. Ndinoti farai muna She vana baba. Farai muna She vana amai. Tinopamidza sei farai. Kugara naMwari. Amen. Farai mose. Ivai nerugare. Ivai nemufaro nekusingaperi. Amen. Nyoro hwenyu Kunyora kwenyu ngauzikanwe navanhu vose. ngauzikanwe nevanhu vose munyori. Ishe uri pedyo. Ishe uri pedyo kwazvo. Musafunganya pamusoro pezvinhu zvimwe. Regai kufunganya pamusoro pezvinhu zvose zvamunoona pamusoro penyika. Kana zvinokunetsai zviedzo zvizhinji musafunganya pamusoro pezvinhu zvose nekuti unopedza zvose ndiye Kristu. Kugara naMwari. Kristu ndiye unopedza zvose. Musafunganya henyu pamusoro pechimwe chete. Kugara naMwari. Mikumbiro yenyu ngaizviziviswe. Mukumbiro yenyu ngaiziviswe kunazo. Mwari nokunyengetera. Mukumbiro yenyu pamwe chete. kana mukumbiro yenyu yakanaka inofanira kuzvizivisa Mwari. Kugara kuna anotenda. Inofanira kuzvizivisa Mwari. Asi kana uchikumbira zvakaipa zvinokwazvo ungatongozviwana kuti hamwe atarirai kuti mutipowo zvakanaka ndakuzodadira ningira ningi vari kundidadira zvino ndakuzovawachisa pekupedzisira kana ndakuti mandiropafadza Mwari. Hakuna munamato wakadaro. Munamato iwoyo haunzwi kuna Mwari. Kana uchikumbira kuti uzowachisa mumwe munhu Mwari haakunzwi. Kugara naMwari. Hapana munamato unotambirwa naMwari wokuzama kuda kusvotesa mumwe munhu kwete. Iwe munamato ndowaSatani chete. Amen. Many verse 6. Musafungana pamusoro pechinhu chimwe. Asi pazvinhu zvose. Mikumbiro yenyu ngaiziviswe Mwari. Nokunyengetera. Nokukumbira pamwe chete. Nokuonga. Amen. Zvino rugare rwaMwari runopfuura kunzwisisa kwose rucharinda mwoyo yenyu nemafungiro yenyu muna Kristu Jesu. Pakupedzisira hama dzangu, zvose zvazvokwadi, zvose zvinokudzwa, zvose zvakarurama, zvose zvakachena, zvose zvinodikanwa, zvose zvinokurumbidzwa, kana kunaka kupi nokupi, kana chingarumbidzwa chipi nechipi, fungisai izvozvo zvinhu izvo zvamakadzidza nezvamakapiwa nezvamakanzwa nezvamakaona kwandiri. Itai izvozvo. Mwari worugare ngave nemi. Kugara naMwari. Kugare kuna anotenda. Manzwisisa shoko raMwari zvaradii zvarareya pakati penyu. Fungisisai zvikuru zvekumusoro. Kugare kuna anotenda. Teererai zvikuru dzidziso dzatinokudzidzisai pano. Kugare vana vaMwari. Hatikudzidzisii kuti munorambana nevarume venyu. Hatikudzidzisii kuti munopesana nevarume venyu. Hatikudzidzisii kuti munotonga kana kuda kuva pamusoro pevarume venyu. Hatikudzidzisii zvinhu zvakadaro. Asi ndokudzidzisai kuti muzvininipise pazvinhu zvose mukati medzimba dzenyu. Muite zvakanaka. Rugare rwaShe rwuve pamusoro penyu. Rugare mukati memwoyo yenyu. Mugodzwisisa shoko raMwari nguva dzose. Hatikufundzisii varume kuti munorova madzimai kumba. Muite hasha, muzvikudze, muvate kumagirlfriends kana kuti muite magirlfriends.
rugare vana vamwari. Hatikudzidzisei zvinhu zvakadaro, asi tinokudzidzisai zvinhu zvakanaka kuti imi muite zvakanaka. Muve varume chaivo vanochengetedza dzimba dzavo, vanotya Mwari, vanokuzvidzora mukati memwoyo yavo, vanogona kutungamirira dzimba dzavo. Zviro kwazvo muve varume chaivo, varume vakangwara, vasingatauri kuti aiwa amai kana varamba zvinondogodini. Hakuna murume akadaro. Rugare vana vaMwari. Kana mai vakaramba kuuya kuchechi, ngavamanikidzwe kuti vauye kuimba yaMwari, vauye kuzoponeswa. Rugare kuna vanotenda. Ndokuudza izvi ndo chinhu choga chamunotenderwa kuita ichocho, kuvamanikidza kwete kuvarova. Rugare vana vaMwari. Amen. Rugare kuna vanotenda. Soro mapurisa wale anopuwa inonzi minimum force. Rugare vana vaMwari. Nevanotenderwa kuaplaya kumusungwa kana achitanhara. Rugare vana vaMwari. Vane kaminimum force kavanopiwa, kavanotenderwa nemutemo sekutenderwa kwavakaitwa. Rugare vana vaMwari. Saka nemi varume ndokudzidzisai chinhu ichi, kwete kuti murove vakadzi, mukadzi haarohwi. Raika? Asi ndokudzidzisai kuti mushandise simba rehubaba kuti muri baba. Raika? One word ramataura, amai munofanira kuteerera. Kana baba akataura shoko rimwe chete, amai handei kuchechi. Rugare vana vaMwari. You must learn to cooperate, vana amai. Kwete kuda kuzvikudza, kuda kuti varume mudzimba umu. Rugare vana vaMwari. Munorogwa. Rugare vana vaMwari. Munorogwa. Mbotaridza muone pavanorova nachibhagera paya, vachiwisira pasi ivo pachavo. Murume wacho wachibhagera achiwira pasi. What about iwewo? Rugare vana vaMwari. Teererai varume venyu. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Ndo zvinotaura vakadzi vanoti tinonamata Mwari. Hatikudzidzisi dzidziso dzakatsauka pano kuti mugodzera pakazvimba svondo rinoteera panapa marohwa kudzimba uku. Rugare vana vaMwari. Kuti mutisvorese kunzi vapostora vaya nevafundisi vaya vanodzidzisa dzidziso dzakaipa kuti vakadzi varegoteerera mudzimba dzavo. Kwete, torati dzimba dzenyu dzivakike, dzive dzimba dzakanaka. Rugare vana vaMwari. Dzive dzimba dzine runyararo, dzine rudo nekugadzikana. Rugare vana vaMwari. Muve vana baba chaivo nana mai chaivo vanotya Mwari. Rugare vana vaMwari. Pakupedzisira nemi vana vose vadiki, muteererewo vabereki venyu. Rugare vana vaMwari. Ndo zvotaura shoko raMwari kuti mugozokura makachenjera iyemi vana mose. Rugare vana vaMwari. Mwari ngaakuitirei zvakanaka, akuchengetei pasvondo rose kusvika zvipatichazvisanganazve, tive nerufaro nerugare. Udzai hama neshamwari kuti uyai mutore ruponeso, handei munonzwa shoko raMwari. Kunyange mukasatendeuka kuti matendeuka kuti muna vatendeso, asi handei mungononzwa chete ivhangeri yaMwari kuti dzimwe nguva pakuguma kwenyika munowanirwa nyasha mukaponeswa. Rugare vana vaMwari. Zvose ndozisa mukati maMwari chitani. Baba vanoziva wai dzavo, vanodzidaedza namazita adzo. Hakuna inoramba tenzi wayo. Ivo Baba vanoziva wai dzavo, ivo vanodzidaedza namazita adzo. Hakuna inoramba tenzi wayo. Imbawo dzavo Mwari wosana, imbawo dzavo, imbawo dzavo, imbawo dzavo Mwari wosana, imbawo dzavo Mwari wosana, imbawo dzavo, imbawo dzavo, imbawo dzavo Mwari wosana. Na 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 na